wagariwa nemukadzi wemunhu pachesti makumbo akaru wanga uri kuonei makumbo akaari pachesti wanga uri kuonei wanga uri kuonei uya akagara kuti kagaruka mbuya kuchona kudari izvinyani kutesta mbuya mari chaikuti friend with man wakomana mhosva dzake dzanyanya pasi pano dai mwari mamupawo mweya wekuti aone zvinhu chakashata nechakanaka mupeiwo mweya wekuti kana abata mari azive kuishandisa zvakanaka isave mari yekuparadza vanhu upenyu hwavana kuparadza iye ngaishandise zvine nzero mari babura kutenga nakuimbira kuti izvozvi ndikatsanzira ichiuta ndakafoniwa nemukadzi wangu rimwe rezuva achichema ndo andakuziva kuti mhaka yenyu obva andiudza kuti ndakapindiwa naJames Frank mushopu achibva asvika achibva andibundira kumashure kwangu ndakafuratira ndo andati mudzimai horaiti kana zvakadaro chienda unoudze chii enda kwasabhuku waudza sabhuku akaenda kanoudza sabhuku vaudza chairman then vaadvaiswa kuti aende kupolisi then aenda kupolisi kudaro polisi yakataura nyaya dzekuti endai munotaurirana saka inini ndakaona zviri zvinhu zvakandiremera ndakabva ndati it's better kuti ndiendese nyaya yangu kwamambo nekuti hazvina kundifadza sekutsanangurwa kwandakaitwa nemudzimai nekuti wakatosvika pakurwisana mushopu imomo pakazoita vanhu vakazoya kononoka saka ini ndakazongoona kuti zviri nani kuti ndiudze nyaya yangu kuno varipo ndinonzi Mudhumo Rutendo ndiri mukadzi waTsanzira ichiuta ndinonzi Mudhumo Rutendo ndiri mukadzi waTsanzira ichiuta James Frank akasvika pashopu akauya akati ndiri kumbira kuti mundikweretese zvinhu mushopu ndikati inini kuti ndikukweretesei hazviite nekuda kwekuti mune chikwereti chekumashure chamusati mabhadhara chamakanzi nemudzimai wenyu mutore zvinhu panapa saka kuti ndikupei zvimwe zvinhu hazvidini hazvigoni endi unofanira kukwereta sekuru wako varipo then adaro akaramba achingoti ndipei zvinhu ndikati hazvigoni zvikanzi chifonerai mukadzi wangu anova maitandi mudzimai wake zvikanzi vafonerei vaenda kutauni kuti mundipe zvinhu $8 then maitandi ouya okupai mari then ndakabva ndavati taurai nhamba dzavo then ndova ndazama kufonera mudzimai wacho foni yacho yobva yaramba akabva abva pashopu ipapo pashopu pedu pane mabhazi tinotengesa nepamabhazi ndiri mukati wanenge ari kunze then akabva abva pashopu ndokubva aenda kuseri kweshopu achidzoka enda ndapacall neumwe munhu ndiri pacall akasvika ndokubva atongovhura saka ina anobatikira kuti ndiye ndakangoti akuda mwana wekubosi pane mwana pane mushandi aripo ndiarongopinda mushopu atosvika ndiri pacall pane mainveta aripo pasaidi nditori pafoni ndiri kudayira foni iri pachaja then ndobva asvika kwandimbundikira nekumashure ndambundikirwa nekumashure ndinzwa kuti gogo then ndova ndachiuko kumashure ndikati naiwe chiko chauri kuita chirudzii paakadaro then ndakatiraya kuda kusvikatanura kubva pakundimbundikira kwainge akaita kuya tobva tachitanga kunetsana then tobva tarwisana tobva tadonha pasi paya tobva kuchirwisana tiri pasi paya tiri mukati atopinda mukati then handizivi kuti vanhu vakadeedzera here kuti uyai kuno kuri kuita anoisa then ndopakasvika bamukuru avo vagere apa vanonzi itai vasvika ndokubva wazama kuti katanura paya iye akandibata then iye arudedza kuti makutondidzinga panapa ndichauye panapa murundidzinga akati iwo chindimbundikira uri kuzama kuita sei ndiri mukadzi wako here
unodanana neneri uri kuzviitirei zvauri kuita izvozvo. Then bamukuru atadzotikatanura paya kwakazodeedza mumwe munhu akadeedza anonzi Nox. Adeedza Nox ya ndopakuzokwanisa kukatanurwa. Then ainge akamira pasnuka panze, ndiye wainge ainaye vatori 4 but vamwe vari pasi pamota. Uyo ainge akamira pasnuka. Ava vazotikatanura abuda panze ndokubva azotorwa neuyu kwaudzika naye kumasteps. Ndikati ndakutopokota nehasha pepe, ndikati haundidaro kundidzikisira zvakadaro. Kana unoona zvichiitira kuti ungasvika pakundimbundikira, handidanani newe, handizivani newe, chirudzii chavaita, handizi mukadzi wake. Ndokubva atanga kutopokota achibuda, ndokubva atoenda kumota, ndokubva atoenda ndasara mushopu. Ndope ndakasara bamukuru ndokubva atoti mainini munhu apinda muno apa mune mari mune chiko dai akubirai chii chachaitika. Ndokuchivarondedzera nyaya yemafambiro yangaita. Then murume wangu ndobva ndamufonera, ndobva anditi chienda unoudza sabhuku. Ndobva ndaenda kwasabhuku. Sabhuku akati uyu anonetsa, une nyaya dzakawanda, even kupolisi kwacho kutori nenyaya dzakawanda, uyezve ndakabva kutobva naye kwamambo nenyaya dzakadai idzi. Saka kuti ini ndipindepo panonetsa kuti nditaure naye handimugoni. Chiendai munoona chairman. Ndobva ndapiwa nhamba dzavo kwakwatosviba. Ndobva ndafonera mbuya Nyakurimwa, ndobva ndavaudza. Ndobva vangotaura futi the same statement kuti James anonetsa, nesu hatisi kuchatomugonawo, madi kuenda futi kupolisi. Ndobva ndaenda kupolisi kuya, ndobva ndanovaudza nyaya as it is. Ndavaudza nyaya yemafambiro yakaita, vakati madi uchimira rumenyu vauye mochigara pasi mochitsanangura nyaya. Ndopa ndakazomirira baba vauya, ndobva ndazongonzwa nyaya, ndopa yakazoudzwa kunoko. Ndomafambiro ezvakaita. Mambo Jimalo. Sorry, mambo. Pamusoro mambo basi. Ndare. Makaita sei? Mambo basi. Ndiri kukwachika moto. Nekuti ndiyawa urikufunda kwabata. Ini handina kugara ndakawabata. Ndakasvika pashupa. There's no explanation. Kana wati wewe unodropa wakati. The explanation ndii. Hauna kuwabata. Saka explanation unopa ndii. Pandakabva kuseri kwautaro. Issue iripo ndekuti wakadzoka asi wakazvisara naye. Chakaita kuti vandirwise. Andati wakahwisara naye here. Ina ndo wakabvisana nawo. Iyo wakandiro. Ndokera sei? Iyo ndo wakandirova. Ina ndaurwisa. Reason yekurowa reason yawanga wachitaura iwo. Ndakati ndakamira padhuo. Avo vakamira pasuka. Padhuo pavo pane pagapari. Saka iwo wanga uri mukadzi. Ndiri kutaura nawo ndichiti mbuya ndadzoka chindibayo doro rangu iya. Reason yamakawira ndii. Ndakangoerekana ndatwa pasi ndichinzwa kuti wandibata wandimbongera handisi mukadzi wako asi ndikumasikana. Iwo pawambori pasi. Ndandiri pasikumi pawapatoro. Iwo kune masimbi. Pane masimbi. Vakakuda sei masimbi? Wakatovhura dhoo wakatondihedha ndobva ndidzodzera mukati ndokuda kuda. Kudzodzera mukati? Iwewe shukangani munhu. Sure. Ndakaedwa zvandisina kunzwisisa kuti ndakaedwa. Kokuti kudzonzera mukati kutanga kuti aunotombodzosera kuona ikatanure itori imwe mhosva kugarirwa nemukadzi itori imwe mhosva kugarirwa nemukadzi angave kugarira pai makumbo wake agari handina kutozviona wanga wagarirwa nemukadzi wemunhu pachesti makumbo ake ari
angari apa wangori kuonei wakaenda pachisi wangori kuonei wangori kuonei andina chendakaona wakavara maziso ndakahedwa ndahedwa ndakawira pasi ndakatanga kuwa meso mumaziso nemuromo zvese ndihedwa futi Alright. Izvo waihedwa apo wakagarirwa chese apo uri kuhedwa ati iwe uri kutsvaya kuzvitakanura wanga urikubata pako handina kunge ndakambomata aiwa zvawanga urikutsvaya kuzvitakanura wanga urikubata pai handisikatozvikati ari muri bamangu kudai wanga urikubata pai andiri kuzvivhara kumeso kwanga usiku kumeso kwaindiwo iwe kutoti mukadziuka akarumbokuruwa kufesi wakangudai achikujambira achikugarira pachezi achikujambira wakandobata kufesi pasi muya muri kundiwerei urauzati kuchaiwa kufesi kuusha kuona awanodzirwi awa nditozvia kudonikatanwa ngatikubvunze anga kapfeka taiti rerudzi handitozivi iwe Fred handitozivi bambo fungai iwe chii chakaitira baba nyaya yakaitika mutoidani mambo chii chakaitira chii chakaitira chii chakaitira aitika ndingati sezuva ranhasi yakadhiraivha moto kubva asvika pashopi yavo indakazongoona kwakuipindai mota ndakaiwa ndobva taenda vachinotora gurusa ravo remutambo kwavakanotora apino rinotaurana vari tu ndobva tadzoka mangwana acho ndobva taenda kurufu ndoda kutaura zvakaitikazvomangwana sei aiwa wanga vamira pasinuka iwewe avo vachidhonzana nekuhedhana nekugarira iwewe wavanga uripo wazovanga uripo asiwo mataura vari kuita vese vari tu uyu takasvika naye achiti ndoda kunotora mari yangu shopu ndobva asiya mota vakapaka kuzasi pane mastepso saka uyu akasvikawo ndobva amboenda kwakaenda ndobva adzoka indakasvika uyu mukadzi uyu anga akagara pacheya uyu achitaura achiti mbuya ndipei doro vari mushopu mukati skirinanga rakavhurika mukadzi anga akagara pacheya uyu ndiye aikumbira akafugama mushopurubadondera here saka inini ndabva wanga wakapfugama wanga usati wadhonzwa kupinda saka inini pandakabva ndichidzokeera kumota vafundi vangu vangu ndakasvika vaya vari kutaurana but vakunonoka saka ndopatakawa noise manje tiri kuzasi ndobva ndasvika ine ndobva ndaona vachikakana manje uyu mukadzi uyu akuti hausi wetsanzirai akuti hausiri wetsanzirai hausi murume wangu saka vanga vakatara hausi wetsanzirai zvazvirevei zvairevei kuti hausi murume wangu kuti pane zvazvaitwa neuyu zvinofanira kuitwa nemurume wake zvazvaitwa neuyu ndizvo zvinoreva mini kuti angadii anga anhafa isi hedu kuti chakaitika tikachembera ndochana sei wazori witness ndo witness chaiyo chaikuzotaura chokwadi ndechekuti Frank wakanhafa mukadzi wemunhu tiri kucriminal ka indecent assault wakamubata garo remukadzi wemunhu without her consent indecent assault kucriminal asi satongi criminal isitotanga customer inoti ukapata mukadzi wemunhu zangu wapomba zvakafanira kuti wapomba wafanana nehuni muri mubhaibheri ndonozi wachiwa kuchiwa chiwi mubhaibheri kwete kubata hanzi kudii kuchiwa zvakafanana nemuntu adii mubhaibheri iye adhautari wapomba iwe unozotochiwa chete
wakabva wachiwa nekubata ndaikumbira umboto pasina chekutora weakness yako vana Botega Voneta ndiyo weakness yako ndiyataura chokwadi iwo hatisati kuteerere bhozi watinyepera kuti haukuona mukati wahedwa but weakness yataura wanga utori mukati uchitokumbira uri mukati uyo akazotodzoka akuzwa yahondo kuzi hausi tsanzira iwewe handiti meaning kuti wanga utodini watobata zvakaitwa wakanomangara andina kwenda asinawo mangariyo ndatisina chekumamasa abantu vachubve zvakavati mbuya handinoreita akarwadziwa ndiamama zvakaita mbuya vanofara inini kuti vazondandotobva dai mbuya akafanira zvawakaita kana kuti wanga uri kutrai kuzama you trying to entice mbuya entice handiti and in other people wanga kutosedusa mbuya kuti mbuya akagara kuti kagaruka mbuya kuchona kuna reaction yani ungatoda kumutesta mbuya kuti une reaction yambuya nezvaukonofungira zvakadii zvakasiyana aiwa hauna chekukumbira ndikati chikukumbire kuna Mwari kuti mbuya ndiyafakangwara vakazozvikisori kumashure sori toti Mwari chaikuti friend with man wakomana mhosva dzake dzanyanya pasi pano dai Mwari mamupawo mweya wekuti aone zvinhu zvakashata nechakanaka mupeiwo mweya wekuti kana abata mari azive kuishandisa zvakanaka isave mari yekuparadza vanhu upenyu hwavana kuparadza iye ngaishandise zvine nzero Mwari baba yakudenga takukumbira kuti izvozvi tikunamatira vamaunokunamatira uite mbuzi dzako nyaya dzadini dzakuda kuti mweya mutsvene udii dzakukumbira mweya mutsvene kuti mweya mutsvene kuti mwana azive kuti zvakaita zvakashata todini toti wakomana hazviitwiba bata zvese nezvine zvisingabati friend James aya bhadharawo mbuya munhu yokubata chiro chake musina kuita kana kuti $50 by 30 August muya nayo pano handei wakomana saka friend mari yaitongora kana by $400 zvakanaka ngairabatoka handi mambo ndikazva kuti utaida kutora disorder ndikuti mukomana wega ane zvizhinji zvaanoita zvisina kumatsa kutsanangura ane izvi zvine chitobva vanava dzinenge dziri noise anosvika pasopanga achituka nemaroja anoenda kujeri iyo ichingobva panapa inoizi dzega dzega ine handikwanisi kuramba ndinozorarikira mutemo bambo fambai zvakanaka ndai kumba musaputye